Kazwai mhuri yeZimbabwe, vana baba, vana amai, vakomana nevasikana, vana vangu mose, ndoda kukukwazisai pano pachibanda media yakabatana neSaint TV. Kana kari kekutanga, garai mabaya button resubscription kuitira kuti panozoya rimwe video munokandirwa notification mobva maziva kuti zvapo zvakuoneka. Saka regai ndikukwazisei vari mhiri kwemakungwa, vari diaspora, vari mhiri kwaLimpopo, ndinokukwazisai nekukusimbisai. Ini zita rangu ndini Professor Barnabas Chirenje. Ndiri kudzoka kwamuri nhasi ndati ndiuye ndizokutendai, nokuti kana background yamuri kuonai yasiyana neyamaichiona mazuva ese tichifamba tiri panze takatsamirana negedhi, asi iko tinoda kuramba tichikutendai, tichitenda musiki takatsamirana nedhoo repamba, zvoreva kuti taamumba. Saka ndinoramba ndichikutendai. Mwari vakuitirei zvakanaka. Regai nditange kutsanangura kune vamwe vari kuda kuziva kuti zvinhu izvi zvakambofamba sei. Nditange kutsanangura zvishomanana. Muna 2012 ndakaresponda kuadvertisement yakanga iri muHerald yaiti land for sale, chirevera nzvimbo ino. Saka ndaresponda ikoko ndakasangana neyawakanditengesera. Takaenda paground, takaona ground, takatarisana zvese, takaenda kumagweta ainzi Stephen Rugwaro akanga ari kuBaira and Company. Takanyorerana agreement of sale yedu. Mushure mekunge isitaita verification kucancel, nairo gweta rakanoita verification kucancel. Takanyorerana agreement of sale, takatenga, takauya takatanga kuvaka. Sezvisinei takavaka mumazuva ndofunga kuda material yakanga iripo, zvinhu zvese zvanga zviripo. Saka takakurumbidza takangovaka munguva diki diki. Saka tavaka kudaro takutogara pano, ndopakazoya mutungamiriri Bishop vachipunza vachiti nzvimbo iyi ndiyavo. Ndipo pavakatuma vadhuve vakabva vaenda kuMataredzi Mhosva. Mataredzi Mhosva akabva atisa panze mugore ra22 February 2022. Judgment yatakapiwa naBishop Justice Joe kuHigh Court ndio yakatigarisa panze kwemakore mana. Zvisinei, Mwari vakapindira. Nyika yeZimbabwe yakataura, vari mhiri kwemakungwa vari muno vese vakataura kuti mutongo wakaiswa ndizvozvo, asi kune mutongo unozoudawo kuuyawo nemob nevanhu nevagari, nokuti mutemo unoisirwa vanhu, mutemo hauisirwe mhuka. Saka vanhu ivo vakaisirwa mutemo ndo vakazoti jaji vakatonga zvavo, asi isusu tinofunga kuti dai zvakadai. Ndo zvakazoita kuti tisvike inonzi outside court settlement. Tataurana nemuridzi wenzvimbo anove Aubrey Chiuta Dhuve. Mushure mekunge apiwa instruction naBishop Chipunza kuti akanegotiata ndiKadungure Shelton kana kuti Dr. Kadungure, vakanzi naAchipunza chiendai munotaura naDhuve kuti mutaurirane about the land. Zvinenge zvataurwa naDhuve ndo zvamunotambira. Kana Dhuve asina kuwirirana nemi, munodzoka kwandiri ndotaura naDhuve. Saka vaKadungure vakabva vanotaura naDhuve. Zvisineiwo, Dhuve was prepared to give in. Dhuve akabva ati aiwa, zvamataura ndanzwisisa, ndowirirana nazvo. Munhu haangarambe achigara panze. Mwari haadi kuti vanhu varambe vachitambura. Akabva ati tichindipai mari inove ndiyo mari yamakatibhadharira, inove ndiyo mari yamakatibatsira nayo kusvika patasvika pano. Saka taamumba, tinoramba tichikutendai. Ndoda kudzokora zvakare ndapapa ndo brief history asi rekuzai nditende mamedia houses, nokuti kuti chinhu ichi chizosvika kwamuri, pane vakomana nevasikana vakashanda vachichishambadza
kuti imimi muzotaura kana kuti imimi muzopa zvipo. Pane vakomana nevasikana vakachishambadza, ndova ndoda kuti nditende. Ndinogona kukanganwa mamwe mazita asi ndichataura zvandichaziva. Kana ndisina kutaura zita rako ndiregerere. Ndoda kutanga kuti kutenda media house yeSly Media kwakanga kuti nana mukoma Robert, if I am not mistaken. Musikana wandakaona akasvika pano aitwa Taru nemumwe mukomana. Ndoda kuvatenda ana mukoma Robert, ana Taru nevamwe vese vakanga vari kuSly Media nguva idzodzo. Ndo vakatanga nechinhu ichi. Kwechiuya ana mukoma Billiot, munomuziva Kelvin Billiot. Vazhinji vari kubvunza kuti Billiot ari kupi? Billiot aripo. Billiot haana kumbobvira atsauka. Billiot kunyange musi womugovera wataita official opening takamushedza kuti chiuyai mukoma taakuita official opening, asi akati ane jeni yaari kuenda mhiri yaLimpopo, saka akakundika, saka musina kumuona zvichida aifanira kunge aripo. Ndoda kutenda vana mukoma Neshamba Andrew, vakanga vari pano vakaisawo mumasaisai vachichema zvizhinji kuti dai kwaita nhaurirano dzinosvika patasvika pano. Saka neH-Metro ndiyo yakatanga kubudisa nhau iyi, kana ndisingakanganwi ndimunana musi wa15 April 2015. Munogona kuitsvaga makaiona muH-Metro. Saka ndo mamedia houses andoda kuti nditende for now. Andichiri kurangarira, kana pane yandasiya ndisina kurangarira, undiregerere. Ndinongoramba ndichikutendai nekuti makasvitsa shoko kunyika kuti nyika izosvika pakutibatsira pazuva ranhasi. Ndinokutendai. Ndoda kutendawo vavakidzani vangu. Munoona kana uchigara munzvimbo unotoda vavakidzani kutanga kuti vakusapoti kana kuti vamire newe, wozotarisa kunze. Ndoda kuvatenda vana baba vangu mudharaparerwa. Ndoda kuvatenda. Ndoda kutenda vakandipa marata okuvaka palasi yandanga ndichigara ndiri, mukoma Dhani Muswe Wedzingo. Uyo mukomana wekumasvingo ndikapenda zvakare. Basa rese rinoitwa panapa recarpentry ndiye anowanzomira achiita. Saka akaona mushe wechivakwa kubva day 1 kusvika pari nhasi. Saka ndoda kuvatenda. Ndokutenda vakatipowo chimbuzi. Ndinogara ndichitaura kuti nhau yechimbuzi yakatikoshera. Taimhanya, ndo chokwadi chokuti taimhanya tichienda kuchimbuzi. Tanga takapiwa pa next door paimba ino yokuverenga kuti kubva pano kusvika papo imba yechitatu, pataimhanya pakakebheni karipo, tichishandisawo chimbuzi ichocho. Toda kuti tivatende zvizhinji. Mufungika ndinogona kupererwa nemazwi, asi ndinongoramba ndichiti Mwari vakutendei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndo maneighbors andoda kuti nditende, nevamwe vose, ana mukoma Power, ana Edi. Ndinokutendai vana mukoma, makamira neni, makandisapota. Pandaishaya chekudya maimira neni, zvinhu zvichifamba zvichienda kumberi. Ndoda kutendai mukoma Power. Ndokutenda amai zvakare. Ndinotenda vana mukoma. Ndine hama dzangu dziri mumugwagwa umu pachikoro chakanzi New Wave icho. Baba vepo naamai vepo aiwa havana kundisiya, vakaramba vakamira neni. Ndingatadza zvangu kutaura nemazita, asi ndinokutendai. Makandiitira chinhu chakanaka. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Regai ndiende taenda pasocial media paakuitwa GoFundMe. Zvinoshamisa mufunge zvenyu. Chinoshamisa ndechekuti munhu wese akanga ainazvo neakanga asina, vese vakamhanya kunopa. Hapana asina kupa. Vanhu vese vakapa maringe nemawaniro. Saka ndoda kutenda kubvira akabvisa 1 zig kusvika akabvisa mari huru. Ndoda kutenda. Tinana mai Honorable Jere ati vakangano tinokutendai. Kunyange vanhu vaungana pano ndo vakatipa
pfuma yekuti titsvage chokudya. Toda kuvatenda ana mai vangu, hanzvadzi yangu mai Chapfika. Vanhu vese vanongoti mai Chapfika, mai Chapfika. Inini ndiri kudzokorodza kuti mai Chapfika tinokutendai. Mukoma Dalu mairamba michingotaura michipa vanhu encouragement. Tinokutendai navose mazita matatu chete ndataura, asi pagrupu amba nevanhu 850. Saka handingakwanisi kutaura, ndiringorememba mazita iwaya ndataura kuti regai ndikutendei makamiririra vamwe vese. Ndinokutendai zvikuru. Pane vanhu vandoda kuti nditende vakasarudzika, ndichavataura namazita avo. Inini pache zvangu ndoda kukutaurirai zvakanaka muri Zimbabwe, ipapo nyatsondibatai. Ndine mukoma kana kuti hama yekutenda vanoitwa mukoma Give More Chari, vari kuchando ikoku. Mukoma Give More Chari handina kubvira ndavaona muupenyu hwangu, handina. Kana Dr. Uncle Saint havazive murume uyu, kana Chief Chibanda murume uyu havamuzive zvakare, asi takamuona pafoni, tamufonera nevideo call tichitaura naye. Takaona iye, takaona mudzimai wake, takaona mwana wake nemumba make maakanga akagara. Mukoma Give More, Mwari ngavakuitirei zvakanaka, vakuwedzerei zvamunoda, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Nekuti mukoma Give More Chari ndo vakaita kana kuti vakafoma GoFundMe, vachifomera inini Chirenje wavasingazive, wavasati vatarisana naye, wavasingazive zvachose. Ndoda kuti ndivatende, nekuti haisi nyore mufunge kutrustwa nepasi rose nemari inosvika 25,000 ichipinda muakaunti mako uchizoiburitsa. Mumwe anobva atoti aiwa ndawana 5,000, munomuitei ari kuchando imi muri kuno kuzuva? Hapana chamunokwanisa kumuita. Saka ndoda kuti ndivatende mukoma Chari. Vaishanda nehama yangu yepadyo, mukoma Charles Mufiri. Regai nditaure zvomanana pamusoro pamukoma Charles Mufiri. Charles Mufiri asati aenda kuchando, he was not just my neighbor. Before the death of his mother, amai vake vakauya pano, vaigara paveranda apa naamai vangu anga ari machembere yese, vakanditi mwanangu ndiri kukusira mukoma, vachireva Charles Mufiri. Kubvira ipapo ukama hwedu hweushamwari hwakafa. Takaita ukama hwoukama hwokuti Charles ave mukoma wangu, ini ndave munin'ina wangu. Ndiye Charles Mufiri wamuri kuona nezvake. Charles Mufiri ndiye akanga achishanda hand in hand namukoma Give More Chari. Charles Mufiri ndiye akanga ari beneficiary. Mari yete yakapinda muGoFundMe yobva muGoFundMe yoenda mubhengi ramukoma Charles. Mari yozouya kwandiri kana kuti kuna aitambira mari Annie Betson. Zvoreva kuti vanhu ava chinhu chavakaita ichi chakatikoshera. Toda kuti tivatende, Mwari avaitire zvakanaka. Hatina musi watamboti transport zvamakuenda kunoona kuti kubhengi kwakamira sei oitransport, kana kuti zvamazonzi chakati kubhengi oitransport. Zvese vakaita murudo kusvikira isusu tawana mari. Hatina kumboziva kuti yakafamba sei, yakabva kupi. Takazongoona mari yakuuya naAnnie Betson, yakunzi mari yenyu yauya iyi. Hapana kana patinoti pakakanganisika. Toda kuvatenda. Mamwe maGoFund anonofoira. Zvoreva kuti naivo vaikurudzira hama dziri koko kuchando kuti ngatibatsirei. Saka toda kuvatenda. Mukoma Chari, thank you so much. Mafambiro atakaita, mararamiro atakaita, Mukoma Chari munozviziva. Mavakiro andakaita pano munaaziva. Matambudzikiro andakaita, Mukoma Chari munaaziva nemhuri yenyu. Pana Mukoma Chari regai nditendewo Fortunate Mupemi, mumadzimai ake. Fortunate, ndoda kukutendai mai guru nebasa rose ramakaita.
ndouya kuzotenda zvakare. Ndoda kutenda Aubrey Chiuta Dube. Aubrey Chiuta Dube is the original owner with this lands. Zvokuti kana makanzwa dai kunzi neighbor wangu aripo pavakatenga dzimba idzi naneighbor wangu anemba iyi, vakanga vakagara pamwe chete, mumwe panapa mumwe apa, mumwe achipinda, wokutanga akapinda ndiuyu, akabva adzoka abva ati kuna Aubrey, aiwa dai so kuti uwane panext pangu, vakabva vauya vakabva uwane panapa. Ndiye Aubrey Chiuta Dube, muridzi wepanapa. Ndoda kuti ndivatende nditembo ndisamaita. Ndoda kuvatenda kuti Samaita, mwoyo wamakaita kumagumo wakanaka, makateerera zvakataurwa naachipunza kuti ipa mwana uyo kana wachinge wechida iwewe. Nokuti vachipunza vakataura pajekerere tiri muofisi mavo, vakaisa maudhiyo atinawo zvakare for reference, vachitizvo aiwa kana Dube ati yes is yes, kana ati no munodzoka kwandiri ndotaura naye. Zvoreva kuti achipunza vaida kuti pangobuda mhinduro inoti yes. Ndio ansa yakabva yanobudiswa naDube, yakati hazviite kuti urarame uri panze, urambe uchigara uri panze, iwo musha uripo. Saka chindipa pfuma yangu 25,000 yeground, iwowo wodzokera mumba mako. Saka takavapa, takabva tadzokera mumba. Nhasi tiri kutaura tiri mumba. Da kuvatenda. Vaifanirwa kuvatenda occasion yemusi wa22 November, yemusi weSaturday. Unfortunately, his father passed on musi wechitatu. Saka Saturday patanga tiri pa official opening, vakanga vari kuzaka vachiviga baba wavo. But he promised kuti kana vachinge vabva kuzaka, you will come and see us. Saka mufaro wangu kuti kana vachizinge vazouya, tinozogara pasi tichitaura mafambiro atakaita isusu taamumba. Zvinotikoshera izvozvo. Tichienderera mberi nokutenda, ndoda kutenda vatungamiri. Munoziva kuti nyika ino inoda kuti nyika ino inyika ine vanhu vanonamata. Saka munhu wese anonamata ane mutungamiriri. Kunyange wakave mutungamiriri, une mutungamiriri wako. Sekutaura kwakaita Bishop Nyamakanga the other day, vachisa advocacy panyaya iyi, vachiti kune maorganization anototungamirira machechi nevatungamiriri vemachechi. Isusu kwedu kuJohani Masowe tine mutungamiriri wedu Baba Moses Gwasirira, vamwe vanovati Gwanzura, vanozikanwa nokunzi Baba Gwanzura. Ndakanzwa kudzikisirwa ndichivaona vachisvika, nekuti munhoroondo yavo handisati ndavaona vachingofamba kungofamba njye, vanofamba zvine murawo, zvine mutemo. Asi pavakauya pano ndakaona kuti ndiri mudiki chaizvo. Ndakazvibvunza napermanent seki ndakati, amai, takoshei kuti mutungamiriri weJohani Masowe nyika ino yeZimbabwe asvike pakupembera kwatiri kuita. Takanzwa tingati we went down on our knees. Inini ndakatombobudisa misodzi kuti baba vauya, mutungamiriri wauya. Havasi Mwari, ndibatei zvakanaka, havasi Mwari, asi ndiye mutungamiriri wangu mukuru, Baba Gwanzura. Vakanga vari pano. Ndinokutendai baba, ndinokutendai nechipianiso, ndinokutendai makatiitira zvakanaka. Takadzirirwa. Nanhasi nyika ichiri kubvunza kuti makavaitire chii kuti vasvike pano. Isu hatina chatanga tinacho, kana Peturu atanga tisina. Chatanga tinacho imvura yatanga tapiwa naamai Jerry, yatakatenga mvura yatakatenga netuma-K-lights twesadza. Ndozvatanga tinazvo, hapana chatanga tinacho. Asi mutungamiriri akasarudza, is a busy man, because vanhu vaanoda kuti vaitwa attended to vakawanda. Maprograms vaanoita attended to ari pamusoro enyika akawanda. Asi
he decided to take his time kuuya pano kuzoona chiitiko chiri pano. Zvoreva kuti chiitiko ichi chakanga chakabata chakadzimba vanhu vazhinji nevatungamiriri vanga vachirwadziwa nacho. Ndoda kuvatenda baba Amoze, ndoda kutenda netimu ravo ravakafamba naro, vese vakanga vainavo. Ndoda kuvatenda kuti aiwa makaita zvenyu basa, Mwari vakuitire zvakanaka. Ndoda kutenda mutungamiriri wangu anonditungamirira ini. Munoziva kuti mweya unotofudzwa nevafudzi vemweya. Anofudzawo mweya wangu Ishe Bolo. Vakomana ka. Ndoda kuvatenda Ishe Bolo. Makandiitira chinhu chakanaka baba. Navapostori venyu vamakafamba navo, vana mai nana baba. Ndoda kukutendai. Pandakaona Ishe Bolo vachisvika vachititungamirira, ndo vakatitungamirira isusu tine kunzvimbo kwatanga tichigara kuhotera, kwatanga takanzi nomumwe hama endai munogara ikoko. Ishe Bolo vakasacrifice kuuya kuzotitora vakatitungamirira kudzamarara tasvika pamba. Munoziva pachiitiko chakadai hana inenge chirova, unenge uchifunga kuti ndinosvika here, zvinoita sei? Asi mutungamiriri akasacrifice akati aiwa, ini ndakapiwa muono naMwari. Hondo dzese dzingade kukurwisa kana yakanzi tsaona ingade kusangana newe, ini ndakukutungamirira hapana chichauya. Vakatitungamirira kudzamarara tasvika pano. Ishe Bolo, ndoda kuvatenda zvizhinji. Ndoda kutenda mutungamiriri wangu baba Niko vepa N Richards. Matauriro evazhinji vanoti panowanda motokari kudarika vanhu. Ndo zvepasangano ravo. Panowanda motokari kudarika chi? Kudarika vanhu. Kuda zvinorevera kuti kune dzimwe motokari dzinotouya dzega kuzonamata. Nokuti zvinhu zvose zviri pasi pano zvinofanirwa kuita sei? Kunamata. Saka kune vamwe vanenge vari kumabasa kwaKesari vanotumira motokari dzavo kuti endai munoyereswa pababa Niko. Saka motokari dzichiwanda kudarika vanhu. Asi ndoda kuvatenda baba Niko vakanga vari pano. Isangano guru panoungana vanhu vakawanda riri paroad pano pa N Richards. Ndoda kukutendai mutungamiriri nokuuya kwamakaita. Ndoda kutenda mutungamiriri wangu baba Magrasi. Makavaona vakanga vari pano aMagrasi, mutungamiriri wepaLusaka, mutungamiriri asina chipomerwa, asina gwapa, mutungamiriri anorudo, mutungamiriri wokuti munofamba munosvika. Makafamba naye munoita sei? Munosvika. Ndoda kuvatenda baba Magrasi vakanga vari pano kutora nguva yavo kufamba kuuya kuzosangana neni pano tichifara pamwe chete. Ndinonzwa kudzivirirwa nevatungamiriri. Ndoda kutenda Chiremba Tinashe vakanga vari pano zvakare. Chiremba Tinashe ndaiti ndichichema ndikapfugama pamberi pavo, vaiti baba Bhana usacheme, nyarara mwanangu. Zvinoita. Ndakambotaura ndakati ndakanga ndine tani yenhombo yakanga iri muno muvasikana ava pavakaklina. Vakanditi nhombo idzi dzaisvika sei muno? Ndakati taingomira pamavha ari panze apo topotsera kuti mushandi wedu semapirwa atinenge taitwa nevaprofita. Mufunge Mwari ndiMwari. Kune vanhu vanoti ndakazozviona kuti nhombo idzika kwadzinobva kure, kwadzinonotsvagwa kure, ende kana dzauya dzinoyereswa inenge sisiri dombo, ordinary dombo semaziviro, ndopatinenge taakuiti nhombo inenge yane simba. Saka ndoda kuvatenda ivavo, ndoda kuvatenda zvizhinji, ndokodzoka pakutenda vafundisi. Tane vafundisi vakanga varipo. Ndataura madzibaba vekumasowe, baba Amoze, Ishe Bolo, baba Niko, baba Magrasi, baba Tinashe, madzibaba ekumasowe ndiwo kwandinonamata. Asi nokuda kwokuti chinhu ichi changa chakabata mhando dzechitendero,
redzai nditende mufundisi wangu. Ndakazonzwa permanent seki vakuti Mr. Pink Suit. Makatarisa pamavhidhiyo munoona vanga vari mupinki, all pink. Vakaparidza zvezita rangu. Ini zita rangu riri pachitupa ndinoitwa Barnabas. Ndisati ndaprofesa ndakaberekwa ndichinzi Barnabas. Vakataura vakati Barnabas means son of encouragement. Vakataura pamusoro paPauro nokufamba kwaakaita naBarnabas. Vakataura zvakawanda pamusoro for one being a son of encouragement. Izvozvo toda kuti tivatende. Bishop Nyamakanga vakabata mwoyo yevanhu vakawanda. Ndakanzwa vana mai vakanga varipo vamwe vakuti toda kutsvaga Bishop Nyamakanga vanombonamatira kupi. Wakaona zvichidaro uchitsvagwa pakati pechita chevanhu woziva kuti umwari huri mukati mauri. Kune vamwe mabhishopu nemamwe mafundisi nemamwe mapasta okuti wakataura zita rake vanhu vanoti tibvirei apo. Asi ndinovimba kuti pasi rose as I speak wakataura zita rekuti Nyamakanga, unenge wataura zita guru muchiKristu chedu. VaNyamakanga ndivo vakatanga kukumbira maChristian organization, kunyange zvazvo vasina kuita kamu pabhodhi kuti vazoona kuti chii chiri kuitika. Asi VaNyamakanga shoko vakarisvitsa rakavatemesa musoro vatungamiriri vasina kuzoona chavakaita. Ndoda kuvatenda noushingi hwavo. Murume ane ushingi, wakamuona unobva watongoona kuti aiwa mazwi anobuda pamurume apa akasimba. Ndoda kutendawo zvakare vaMarimo vakanga vari pano from Domboshava, vakauya vakanamata pamwe chete nesu, vakanga vari pano. Toda kuvatenda. Pane murume aita kuti zvinhu zvese zvifambe, aisa order. Nokuti pane vanhu vakawanda panoda order. Saka ndoda kuti nditende Chief Chibanda naUncle Saints nokuti vakaziva kuti vanhu vachawanda. Saka panotoda mageneral kuti order ivepo. Vakabva vanoti General Piku, General Fire Colossal. Yo. Zvakanzi munozondituma ndadzoka zuva rinopisa ranyura. Ndiko kutaura kwavo. Saka imimi kana maona zuva ranyura moziva kuti raakupisa. Kana richibuda kumazuva uku, mabuda zuva uku hakuna zuva rikuita sei riri kupisa. Ndoda kuvatenda General Colossal kuti aiwa makatigonera mufunge, makatigonera he was in black, all black. Ndambotaura all pink, ndinoda kutaura all black. VaMarimo vakanga vari grey with a bow tie. Ndoda kuti musi makavaona pamavhidhi mubva mavaziva kuti uyu ndiye aitaurwa naBaba Chirenji. General Colossal was in black with a big stomach. I mean he's a man. Ndo varume vatinoti kana tichiti varume tinonongedzera vana General Colossal. I salute you, General. Thank you very much. Munoziva kuti zvinhu zvangu zvifambe, zvinhu zvangu zvindinakire. Kune vemakambani andaisaziva kuti kune makambani, ini ndaifunga kuti vanhu chete vari kuona, but kune makambani aiona. Ndisataure zvemakambani asati asvika pano nezvavari kuda kundipa, zvatinoziva kuti kune mamwe makambani ane zvimwe zvinhu zvaachada kuita sei kutipa. Asi ndiri kutaura makambani ane zvavakasvitsa kare. Kana vazouya vachauya, tinodzoka zvakare pazvivhitivhiti. Doctor vanenge varipo, Chief vanenge varipo, tichienderera mberi. Makatasa musha unoyu uri ngwengwengwe, wakachena, une magetsi emuhara, magetsi ezuva. Ndiko kuti kunamata. Kana wakushandisa zvaMwari
uchizvishandisa mumba mako zvoreva kuti Mwari ari mumba mako. Inini ndinoti Mwari ari tititi mumba umu nokuti chaedza chake chiripo. Vakomana veSolar Pro, baba naamai pasi, nevakomana nevasikana vose vanoshanda muSolar Pro, sando dzenyu. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakukukumutsei, Mwari ngavakukudzei, Mwari ngavakuitirei. Solar Pro. Ndakamboimba ndakati Solar Pro, Solar Pro, Solar Pro, Solar Pro, Solar Pro, Solar Pro. Zvoreva kuti munhu wese nyika yese Solar Pro is the way. Ndoda kutendai baba naamai pasi. Kune vanhu vazhinji landlord, company owners anoti akasvika pamusha wake kana kuti panzvimbo inonzi nzvimbo yake anosvika achizunguza musoro kuti this place is dirty. Asi pane vanhu vanenge varipo asi anozunguza musoro kuti this place is dirty. Rega ndikupe a piece of advice. Ona vakomana nevasikana veBrilliance company vanocleana zvokuti vanosiya zvinhu zvese zvasparkling clean. Musha unoenda kukutaurira kuti takaita makore 4 nechidimbu tichigara panze. Makanga musingapindike netsvina. Kubvira mudenga masilingi anga anaiwa nemvura, mamwe anga atyoka bamuka zvapasi, dust zvese. Ndakapiwa mukana wokupinda mukati umu nevarume ava ndinopinda muone company yeBrilliance Cleaning Company. Vakomana nevasikana ivavo handidi navo, vanogona. Saka ndiri kuti kunyange une imba yako muno muWestleigh kana mukuwadzana, vakati there is no job big or small. Zvorevera kuti paimba yako diki iyoyo kana kuti pazikambani rako iroro zihombe rinoshamisa, ukavadainza vanouya chiri chaunga. Panapa ndakaona zvishamiso, ndaiti akambana panguno yavaviri, but iyo vakazara imba, ari kubata pawindo, ari pafloor, ari mutoilet, ari papiko, vari panze. Makatarisa chivanze chese ichi manga mune mahuswa akadai anga aye makore 4. Asi Brilliance Company Cleaning Company yakazvigadzirisa zvese zvakapera. Wamusha wakatosvika nhasi, unofunga kuti magarwa manga muchigarwa, imi manga musingagarwa. Ndoda kuti ndivatende nevachauya vese vari diaspora. Ndine vana nevazukuru nevakoma vari diaspora vakavimbisa kuti vachauya kuzoona achirenje muKrismasi. Muchaona musha unoyo wakachena. Kana mouya yenyu misha yamuri kuzonosvikira muchinoona hama neshamwari nevabereki, tsvagai kambani yeBrilliance vasanokukilinirai. Tsvagai Solar Pro vafanoisa magetsi. Kana mapinda mumba mune zvamunoda kuona, munoiswa maTV, munoiswa zvakawanda. Ndinoda kuti ndikuudzei kuti pane company baba naamai lona inonzi Example Installation. Vanoita zvemadish, ishasha dzemadecoder. Ivavo ndo shasha. Vatsvagei muvaone. Makapinda mumba mangu vakauya nguva diki diki vaisa dish, nguva diki diki zvese zvakutofamba. Ndakuvatenda. Ndichitaurira mhuri yeZimbabwe kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti tinozvitaura kuti imimi muzvitambire, mazvitambire mutsvaga vanhu ivavo. Tsvagai baba naamai lona Example Installation, tsvagai baba naamai pasi paSolar Pro, mutsvage Brilliance Company, ivavo muvaone. Gezai ndiite ndichipedzisa. Ndoda kuti nditaure zvishomanana pamusoro pakadungure, just 5 minutes. Kadungure kana kuti Dr. Shilton Kadungure
muzukuru wangu. Ndanzi naachipunza nedelegation yavo, tinoda baba uye nehama kana kuti uye nababa. Ndo pandakatora kadungure ndikati kadungure ndiwe baba, nokuti kana akasvika kumusha anoti ndine murume wamai venyu. Ndo pandakafamba naDr. Kadungure, vakabva vazove chief negotiator munyaya yangu iyi kusvika yasvika apa. Saka zvakaitwa nababa wangu, ndoda kuti ndivatende Vakadungure. Havasi pano, musi wemugovera vakanga vasipo, nechikonzero chokuti vana amai vavo vasiri kunzwa zvakanaka. Saka pamugovera vanga vari kuChiweshe kwane gomo kwavakanga vaenda kunosangana vachiona amai vavo kuti vangarapike sei. Ndinongoshuvira upenyu kuna amai vako muzukuru kuti dai Mwari avachengetedza kuti varambe varipo. Basa raakaita iwombe ndo rakazotisvitsa kuti tisvike pese pakuya kwamuri zvaiitwa behind doors, zvichifambirwa naDr. Selton Kadungure. Ndinokutenda mwanangu. Pane varume vandoda kutenda in conclusion. Mumwe munhu anogona kundibvunza kuti why in conclusion. It's because basa ravo handisi kukwanisa kuvatenda, ivo pache zvavo handisi kukwanisa kuvatenda. Asi ndisati ndasvika kwavari, ndoda kuti nditende permanent secretary. Ichokwadi chekuti vanhu havana kumbobvira vavaziva, havana kumbobvira vavaona, vakaona musi wemugovera. Permanent secretary vanove ndivo Mai Chirenje. Ndoda kuvatenda Mai Chirenje nokumira neni. Munoziva kuti kuchirungu vanoti behind a successful man there is a woman, and she is a real woman. Makanzwa matauriro avakaita, handidi kuisa hangu mazwi angu mukanwa. Matauriro avakaita, vakataura vachibuda pachena vachiti inini mukuwanikwa kwangu naChirenje handina kuvinga zvepasi pano, asi ndakauya kuzovapa rudo rwandoda kuti ndivatende. Ufunge kuti handaiziva pandakasangana navo ndichionana navo ndichiri mumba zvinhu zvichakanaka kuti kana tazobuda panze vacharamba vakamira neni. Mwari ngaavagonere, Mwari ngaavachengetedze, achengetedze vana atete vavo, ana amai malo wavo ngavachengetedzwe nekuti ndivo vakadzidzisa. Ana atezvara vangu, ana baba Mulauzi naamai Mulauzi, pakwaedza panotonapo. Mufunge zvenyu, munoshamisa vabereki vangu, munoshamisa. Haisi nyore mukoro uno kuti vana vamazuva ano ava, vamwe vaibvunza kuti ndahama 2000. No, havasi zvavo hama 2000, but she is close to hama 2000. Saka vanogona kungopinda muchikwata ichocho. Asi regai nditaure ndichiti izvo, vakaita chinhu chinoshamisa. Nanhasi ndiri kushamiswa napermanent secretary. Ndoda kuvatenda. Chimwe chinhu chandinovatendera ndechekuti pfuma yese yaiunganidzwa nababa aChari, Give More Chari naCharles Mufiri yaisvikira mumaoko mavo. Mumwe mukadzi akabata 25,000 anotiza, unonzwa kunzi amhiri yaLimpopo. Vazhinji vanotizira vachienda mumhiri yaLimpopo padhuze dhuze, anozodzoka yapera. Wozonzwa kunzi akutengesa macream donuts pa border post. Asi regai ndikutaura kuti mari yese yamaitumira yese, hatina mumwe munhu watakavimba naye. Takagara pasi takati watinovimba naye ndiani? Takati wakagara panze 4 years. Kana ati tirambe tiri panze anodya zvake, kana achiti tipinde mumba anochengetedza. Mari yese sendi rese ramakabvisa, it was accounted for, rakasvika mumaoko mapermanent secretary maMai Chirenje. Ndoda kuvatenda.
Mwari ngaavaitire varambe vaineni kusvika Jesu vachiuya. Pane imwe yandisiya kambani yandoda kuti nditende. Ndakarwara muna September. Ipapo ndonoramba ndichitenda. Easter Care iri paWarren Park Diap. Mufunge zvenyu vana chiremba vari ipapo, nemanesi vari ipapo, nemasista, munhu wese ari ipapo paEaster Care Warren Park D. Ndoda kukutendai makandipa upenyu, nokuti ndakasakutendai michindoona nhasi ndakagara panapa ndichitaura kudai, munozongonongedza tisi takamurapa murume. Saka inzwai kutendwa, mufunge zvenyu. Ndakanga ndafa maimhanya-mhanya, saka ndoda kukutendai Easter Care. Ndichipedzisira tine vanhu vandoda kutenda vaviri, varume vaviri. Chief Chibanda, mwana wekwachibanda, Manas, mwana wekwachibanda. Kutenda kwangu ndekwekuti we honored him with a chieftainship, yekuti chief, and tiri kuramba tichivatsvagira nzvimbo yokuti vagotonga ivo pache zvavo vega, pasina mumwe anovatonga, ivo vagotonga. Saka tiri kunyora matsamba akaenda kuhurumende, kuMinistry of Local Government, kuti mwana wekwachibanda Manas mupewo nzvimbo iri mudhuze neHarare, nokuti akaenda kure neHarare zvimwe zvinhu zvinoramba kufamba. Saka ndoda kutenda Chief Chibanda, vakazvimirira pache zvavo kuti aiwa, makarwa kurwa kwakanaka, makasvika, munotendwa. Ndina chiremba sekuru venyika, chihanzvadzi chaamai, chigotwe mumba mana amai, vari zvakare chiremba Dr. Uncle Saint. Makaona nyika isina sekuru, nyika iyoyo yakafa. Vana vanongoita njake, akanda gumboko asumudza arisa uko, zvinotodzororedzwa nasekuru. Makaona hondo yatanga tari nayo, takatasana nayo, marwiri avakaita behind doors akanga ari asekuru, okuti muzukuru iwe nemuzukuru, hapana pavasina kusvika. Kana ku10th floor kwamunonzwa ku10th floor kuna mudhara, vakaita sei? Vakatosvika vachiedza kuyananisa vazukuru vavo, nokuti munhu wevanhu. Saka sekuru venyika, kana mavaone pamugwagwa, hama dzangu, kana makawana pazvivhitivhiti, aiwa, kungoisa maoko pamaona, chite kungoisa maoko. Sekuru ndeipi, hazvinei kuti muri kumuona. Sekuru yakakosha, anokwaziswa pese pese. Sekuru venyika, ndoda kukutendai, ndichikuremekedzai, ndichikukudzai. Mwari ngavakuwedzerei, Mwari ngavakupei zvishuwo zvemwoyo yenyu, muenderere mberi. Zvakare ipapo, sekuru venyika, ndichipedzisa nemi vachibanda, mukomana anoitwa Biriot, mutsvagei mumuone. Naika Biriot anoda chief, Biriot anoda doctor. Biriot ndiye akatotaurira doctor kuti chini icho ngandei nacho. Saka pamusiri kumuona apa, ndazvitaurirei? Ndazvitaurira kuti pamagurupu apa muri kubvunza kuti where is Biriot? Biriot munomuona pana Chibanda, Biriot munomuona pana Uncle Saint, sekuru venyika. Ndakutendai, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitire zvakanaka. Taamumba, munhu wese permanent sec is ready to accept you. Uyai muzosangana napermanent sec, tutitu tsvukuitoto vanobika tichinwa tiri pamwe chete. Kismusi ino ndiri kuti huyai, uyezve muzivewo kuti musi wa25 December ndiro birthday raProfessor Barnabas Chirenje.
Saka uyai, tinenge tiri pano, hatisi kuenda kuhoride, tinenge tiri pano takamirira vari kubva diaspora varida kutiona nehama dzose dziri muno muHarare. Uyai mutione Krismasi ino, tinenge tiri pano tichipembera kubarwa, kuzvarwa kwababa achirenje pamwe chete nemwanakomana waMwari. Ndakutendai. Mwari wakugonerei. Ndinotenda.